Pfungwa dzenyu dziri kumagaro kumatako, pamhata penyu, panyini penyu. Kupenga hakuridzirwe bhero, mhembero dzangu dzazove pedo, muchandishambadza kunge zigo, tichakudanai kumabiko. Wakanditi Pamusoro wedano. Taurisa yamai. Pamusoro wedano. Baba ava vakangotukwana kumba kwavo, ndinogara next door navo, hapasi parefu neparefu. Wachitukirira mukadzi wavo. Wakabva kuma 10 dzemanheru kusvika na 1. Wachitukwanidzana vega vega mukadzi nemurume. Ndobva zita repamba pedu inini, pamba pangu inini. Ndakanyarara kusvika kwachena. Ndakutsvaira mukova wangu kuma 6 dzemakuseni. Ndobva atuka baba ava vachitukwana ini zvikanzi kutukwana imimi. Pamusoro yedu handizive chitutsi zvese wakutukwana kudaro ndobva nzi ndiri kutukwana imimi amai Aston nokuti imimi mwana wenyu anodanana nemukadzi wangu nokuti kufuta kwakaita mukadzi wangu kumagaro ari kupedza witi yangu nechibawe ndikutukwana imimi amai vacho hamunani pfungwa pfungwa dzenyu dziri kumagaro kumatako pamhata penyu panyini penyu ndo zvandikutotaura nemi ndikutotukwana imimi mukadzi wacho abvanzi une chokwadi kuwatukwana kwatukwa nezvikanzi e ndototukwana kusvika zvaita hama dzake dzikauya dzikamubata haana kunzwisisa panguva yacho iyoyo achiramba achitukirira kudaro inini mwoyo wangu wabhoira ndobva ndati ah regai ndiite sei ndiende kunomhangara kupolisi sho handazoenda kupolisi bva ndazoenda kwaachameni achameni bvanzi nyaya yenyu nhasi ndine hwendo ndichatonga mangwana chitatu chakwana mangwana yabva titonga nyaya yeyi chokwadi ndakatsanangudza sematsetsedzero yandiri kuita munomu ndobva abvuma nyaya yake zvikanzi chokwadi zvikanzi saka amaimi kuyananisa kwataita nyaya panapa mude chimuripo wenyu abvuma nyaya yake ndikati ini ndoda mbudzi ndobva aramba rizi mukomana apirwa nyaya ndobva anzi a inini mbudzi handikwanise kuiwana nekuti zvikafu chandikudya ini ndikutsvaga apo neapo ndechemubheseni ndinokwanisa kuona $10 ini nokuzvininipisa kwangu ndichiona kuti nenext door yangu ndabva ndabvuma Joshua kuti ngaaripe chi $10 yeii zvakaitika mwedzi wapera $10 iye haana kuripa akaudza kuti iwe uchisimuka panapa usiri unopa amai afeya feya unonopa chimupurisa mupurisa ndiachaya nechi neuripo waamai ava wekutu uya wondipa ndozotuma mupurisa uzoenda nehuku idzi chii kuna amai ava haana kwanisa kuita seizvozvo raiti tagara ndobva ndazosangana nasabhuku parodhi zvikanzi amai makapiwa here zvinhu zvenyu ndikati kwete ndobva azosangana iye nasabhuku zvikanzi wakaendesa here zvinhu muripo amai ava zvikanzi e ndakapa ani ndakapa mupurisa magwabiano magwabiano abva afonerwa nasabhuku zvikanzi kwete handina kupiwa zvinhu ndomufunga nemusi wechitatu ndobva andishedza futi ndobva anzi amai nyaya yenyu iyi isi takupai tsamba muende kwamambo nekuti munhu haasi kuda kuti auye aripe zvinhu kana kuti atisainire kuti patakapanana agreement paipai ndepapa ndikati alright Joshua ndobva azoshedza mupurisa wekwamambo wekwedu kumhiro ndobva auya ndobva azouya kumba kwedu ndobva tazotaura nyaya dziye dziye tiri tese amai makatukwa ndizvozvo ehe alright Shamwari, pamusoro ndapedza wakatuka. Pamusoro dazvo. Nyaya Kugara zvakanaka. Gara wakaita zvatakaita. Taura, chitaura nyaya yako. Zvakaitika ndi Kumbera iwe. Zvakaitika ndezvekudai so. Kumbera, kumbera iwe. Panhondo chaipo. Alright, alright, chitaura. Nyaya yakaitika ndekuti inini madzimai angu pamusoro da. Nyaya yakaitika ndekuti nyaya yakaitika ndekuti inini madzimai Wakatuka here? Kutuka. Ah, ah, wakatuka here? Kutuka ndakatuka zvisho. Wakatuka? Eh. Ehe, aiwa chitaura nyaya yako. Zvakaitika ndezvekudai so ndakasvikana nemadzimai angu musi wekutanga. Mafambiro akaita mwana wambuya awa achiuya pamba ini ndabva kwandaibva kubasa ndasvika ndarara pasaidi pemota ndobva akadarika pekutanga vafamba unoziva kuti munyin'ina wakagona kutaurisa fange zvandiri kuitawo nyaya dzinotongeka ayo chokwadi zvino iwe ukatitaura pasi azizobuda manje Eh. Wabvuma here kuti wakatuka? ah kutuka ndakatuka Wakatuka. Zvapera. Because katukiro kawaita iwe kawaita kacho ukutadza kukataura asi amai avakatsanangura. Saka iwe uri kutenda kuti wakatuka. Saka mambo akatuka. Zvemagaro izvo zvakatuka. Mukudei amai. Hanzi mukudei amai. Inini semuwakidzani wangu naa ndakati mbudzi. Vaisire mbudzi, mbudzi shama, hanzi mbudzi. Muisirei nembudzi yedu, hatibvumire vanhu vanotuka isu. Muisirei mbudzi mbiri. Nedare. Munombonzweiko napa? Zvinhu zvakangoma chete pakupindura zvangoita but ini zvakaitika hangu ipapo handisi kuramba kuti ndakatuka kutuka ndakatuka but ini taitadza kutaurana zvakanaka saka wakabva kumba kwavo ndisatani anga apinda wakauya pamba ndichika zvakauya wakauya newana wotu voisa wana wangu vari muchiki zvotoda kuisana nini ndifunga ipapo ndobva ndakapindawo muchiki kwakuzonyanya kunetsana nawo Chena anosaina. Anoda kuti abva abhadhara mari yedare bhozi akandobhadhara mbudzi ikacheresa kuti amai haana kuabhadhara bhozi vakwira nawo unofanira kubva wadzosera mari yavo yedare. Tosaina chama. Wazvinzwa mbudzi dzako mbiri nekudzorera amai ava mari yavo yedare. Ini kutaura chokwadi zvinhu zvakandiomera. Hapana asina kuomerwa. Muromo wako iwoyo ndiwo unoita kuti usvike pawasvika nhasi. Enda unosaina munyika. Mutongo wakapfava ka hapana zvatiri kuita nai. Chatenge tawirira chii? Ukapfeka bhutsu Kana inodhura uri kupfuura kumba uko mbudzi. hauite zvaunoita kai. Unenge uchiganza. Mumba munoganza tokuziva imi muchitoganza. Asi kana wakunoko wada kuita kunge munhu chaicho. Gara kupa mai. Pascraps. Ha? Pascraps pachauraya. Dzange dzichipurazi purazi. Mazvinhu. Yogara apa chama tipedze nyaya. Kana wasaina ndizvozvo uramba wakatarisa bhilo kuti chachinja kuita mbudzi. Purazi. Muisire mbudzi dzake. Anobhadhara musi wa 6 zvese zvatiri kuda izvi. Nemari yechi yedare. Iwo apa ngapaite musha. Apa. Sumukai amai. Chienda ichi. Munozotera zvinhu zvenyu akuita musi wa 6. Mazvinzwa va. Sumuka chamai yapedza. Tipei vamwe. Aish. Iwe. Ndi wapinda chama. Kenya ugara big.